Ranga riri bata hombe bata mudiki, mukoma Hope Ching'ono vachinetsana nemukomana Nelson Chamisa paTwitter apapo nepaFacebook vachimuti mukomana muri kuwanza mavhesi, hamuna kwamuri kutiendesa kubva gore rakapera muchingotaura kuti God is in it muchitipa mavhesi musi Saturday asi hapana kwatati taenda. Zvino vanhu vabva vati aiwa mukoma Hope itai zvekuchengeta mbudzi nekutenga maproperties enyu nezvimwe zvese, musiyane nemukomana nekuti ndiye watakatarisira pazvinhu zvese. Asi mukoma Hope vataura kuti aiwa munhu akavhoterwa gore rakapera ndiNelson Chamisa havasi vanhu vari patriple C iye zvino izvi vanosanganisira vana Washman Ncube, vana Karenyi Kore neimwe timu iyi. Saka iye abva azvidhifenda, asi tinongoziva kuti mukomana anoramba akanyarara, haana zvaambopindura nekuti mukatarisa matweets ake aringotaura nyaya yekupa vanhu hope. Hope Ching'ono akati aiwa uri kuwanza mavhesi, pari kudiwa action. Zvakaitika kuKenya zvinogona kuitika muZimbabwe kana tikawana munhu akaita seNelson Chamisa anotungamira. Asi vanhu vari kuramba vachiti aiwa mukoma Hope siyanai naChamisa, tsvagai vanhu vekuopposition, vana Chavangu nana Hwende nevamwe vese. Imi munoti kudii nemaitiro amukoma Hope? Munoti kudii? Is Hope wrong? Is Nelson Chamisa wrong? Ndiani ari right pavahuviri hwavo? Ndipirei zvese izvi mucomment section. Ndatenda muri yeZimbabwe.